qualification unayo pano uya asiri qualified zvorati zviri normal zvataifungidzira kuti ndo zvinoita hazvichaita zviri is nekuva normal yo zviti kana uchitaridzika wakati nakei vanokutora wotoroora but ukazopfuura nekumavenues uchaona kuti beauty yakaramba kushanda iyo iripo zvayo kutsvuka kwaramba kushanda iko kuripo zvako zvoreva kuti pane imwe nyaya inodarika zvataifunga ndaiti zvakareruka kudaro kuti kana uine musoro uchironga zvinhu zvako ramangwana rinoita zvakanaka unoita musoro ronga zvinhu zvako ramangwana racho utsotswa yese mukadzi ane the issue of blood ari kuuya kuna Jesu ndiye anoporesa varega ndikasika kusvika mune chimwe chandida kukuonesa yekuti mukadzi anobuda ropa yanga yava problem but ichioriginata pakuti ndo zviri normal kuti unongobuda the issue of blood chirwere kana kuti dambudziko rakazembera panormal zviri normal kuti rimbobuda chisiri normal kubuda pese pese saka chirwere ichi chakazembera normal kunati paakaporeswa naJesu ropa rakamira kuramba richibuda buda but richifanirwa kubuda zvakanaka so haana kuporeswa kuti ropa risabude akaporeswa esystem kuti ive normal nokuti rikasabuda yatofuti problem the issue of blood yemukadzi uyu inyaya yekuti chirwere chaainacho chisati chaa chirwere zvinofanira kunge zvichidaro kuti anombobuda ropa racho saka chirwere chona dhimoni razembera zviri normal mukadzi anonzi ribengane pamwiri akanzwa kurwadziwa akacalculata mamanzi akaona kuti haisi labor pain nokuti kurwadziwa kunodiwa kana mazuva acho akwana so iri komwe yechina inozembera zviri normal sezvipi kushaya basa munyika isina mabasa unotozviona kuti zviri normal but kuti uchisecha kuti mashayiro ako radhimoni nekuti you understand the economy chinokupa chirungu baba nokuti ndo mamiriro azvo sei n'anga dzichipa vanhu mushonga wokupinda basa kusina makambani kuda kuti rine paninofanirwa kutombobuda makambani akuru saka tiri normal chikazemberwa nedhimoni ukasasecha kunokutinzwa kushaya mari kwauri kuita zviri normal iri kunetsa but mashayiro ako anenge akanyanya haisi kubatika mari but kuti uchinyumwa kuti pauri pane mweya so mukadzi ane the issue of blood paakaporeswa naJesu akaramba achibuda ropa normal time nokuti usazobuda ropa kwacho unenge wapiwa problem nehealing so chiri normal rinofanirwa kubuda panguva yacho saka nhamo ndekuramba richibuda saka paari kuporeswa naJesu ari kudzora a normal system yekubuda kwete kusabuda why nokuti dhimoni rinozembera nguva system situation yekuti unenge uchizviudza kuti zvinhu zvakaoma hakuna mabasa saka zvisandisiri kushanda iwewe pakambani pakanyorwa kunzi no job ukadongorera mukati muno job mune vanhu vari kushanda varume mazuva ano havasi kuroora Saturday unokuona bhenzi yenge nezvimabharumu kwakaroorwa mumwe munhu ufunge Saturday yadarika kune mumwe dakaenda saka kuti uchinyatsoita research kuti havasi kuroora inini ane nyaya yakati ukapinda mbucha ukaona mune mazondo isaini yekuti kune wakadya mombe yacho vakakusiyira tsoka ukaona uchitenga mabhonzo haana kuexista ega aitombova nenyama kune vakatakura nyama vakasiya mabhonzo apo saka paunoti zvakaoma ita research uone wakaomerwa asina kuoma ukangoona kuine nzondora huku yacho yanga iriko kuna akatakura huku akasiya tsoka saka paunoti zvakaoma iti ndakaomerwa kune dhimoni rinozembera chiri normal zvekuti wega kuti unyumwe kuti kushaya kwako mari mwe yechina unongotayo mari iri kunetsa
Haadi Satan kuti ukasike kunyumwa kuti zviri pauri zvine demon. Anoti you understand the economy. Things are not okay. But in your case, it's too much. All right. China kumira zvakanaka, but mamirire life yako ane mweya. Some cancer is the issue of blood. Ane demon yakazembera chiri normal. Chakuda deeper understanding. Nokuti kutongobuda ropa kwacho kutova normal. Kuramba uchibuda ndozva normal. Saka nawe kuda kuporeswa naJesu, uri kunodzorerwa mu right system. Kwete kuti richiregera kubuda. So mukadzi aine nhumba akabvunza Mwari kuti sei mudumbu mangu muri kudai. Kandi mauri mune hondo mune ndudzi mbiri. Mudiki achabudirira darika mukuru. Kurati haisi labor pain. Pain to receive a prophetic word. All right. Pain ine mukadzi uyu haisi labor. Nyangwe aine nhumba. Zvinoita kuti munhu ane nhumba apote achirutsa. But zvinoita futi turware zvokuti unenge uchirutsa isiri nhumbu yacho. All right. Saka iwe unogona kubvunza kuti aiwa ndozvenhumbu izvi. Gamba marutsiro ako unogona kutofa. Saka ma-symptoms anenge aripo. But wobva wazembera pane zviri normal. Kuti aiwa you need to understand the economy. Mamiriro akaita nyika neupenyu hwatina wakomana zvakaoma. Handisi kuramba kuti zvakaoma, asi kaomeroke zvako. Ako. Zvinhu zviri kunetsa, but manetsero ezvako. Anenge ari too much. So mukadzi ane the issue of blood. Akazva kuti ropa tinombobuda, but marambiro achiri chingobuda. Ndiri kuda Jesu. Yes. So Bible rinoti what she came from behind. Yes. She came from behind. Yes. Ndokubva abata the hem of the garment. Jesu ndokubva ati pana andibata. Kwete kuti pana abata hembe. Kubvunza wobva wati Jesu ihembe here kana kuti munhu. Nokuti Bible rati akati who touched me? Haana kuti who touched my clothes. Mukadzi akatopora abata hembe. Hama dzangu tinoporesa ijira here kana kuti Jesu. Nokuti Bible rinoti nemavanga aJesu. Kwete nehembe dzake. But pamukadzi abata hembe ndokubva aporeswa. Sambunza wobva wati Jesu chii ihembe kana kuti munhu. Sei hembe dzichiita zvemunhu akadzipfeka. Hembe ine hukama nemunhu akaipfeka. Saka akapfeka pfupi, hukama hwake nepfupiyo. Hembe ine tsika iyo. Kuti akaipfeka iri kumurepresenta ndo mafungiro ake. Haisi here aiwa ndo mafungiro. Zvaakapfeka zviri kurepresenta zvaari. Saka vanhu vachizokuadresa the way you dress. All right. You know attraction. All right. Mapfekera ukasvika pan'anga, ukasvika yakapfeka masoto, unogona kutobvunza kuti sekuru varipo iriyo. Why? Because haisi culture yen'anga kurova masoto. Ane mapfekera anotaridza mweya uri pari. So mukadzi akauya akabata the hem of the garment. Jesu ndokubva ati ndanzwa simba richibuda mandiri. Ipapo pari crowded. Vanhu vakawanda vaimuguma vachimupusha vachimubata. But hati ndabata pane vandibata. Anoti pane andibata mumwe chete. Sei mumwe chete arutsanangurwa nezvake. Ane power raenda maari. Vamwe havana power iri kuenda maari. Chikonzero position yabatwa. The hem of the garment mukombero. Haubatwe nemunhu akamira. You need to kneel to touch the hem. Kneeling is a position of worship, honor, respect. The anointing you respect, you attract the power from it. So dzara unoremekedza rinokupa nyasha dzauri kutsvaka. Saka ari kubata the hem of the garment, ari kutora simba through honor. All right. It's not about touching, it's about honoring the one you are touching. Unifanga paka pita akatotishe. Pano muri kubatwa. Jesu akataiwa. Kabatiro. Tese topinda church 1, but says zvisiri kuita. Kunamata nekupinda church zvinhu zvakasiyana. Unoona kutopinda church usinganamati. Asi uchipinda ipapo. Kwa ndakafoira kutoroka kapasa vamwe bani. Manotsi ataipiwa aipasisa. Iskaimachinja ema A, tayasvitsa kuma D. Kwaari kusvikira manotsi
Roba chabuda A kana B kana C. I always tell people what in the house no matter. Awite chidhakwa nekuatenda bhawa. Unodhakwa nekunwa nekutenga urimo. Ukaendera draft auti chidhakwa. Asi unoona unongedzerwa pakati pezvidhakwa izvo uri wetoro. Why? Because hauna kutenga. Saka nhau yekunamata nekupinda chinhu zvakasiyana. Vanhu vari kucrowd vachibata Jesu. Vane maagenda ari different. Uya ataura by faith. If I may touch the hem of the garment, ndinoporeswa. So why from behind? Uchaona kuti akaenda kuuya nekumberi. Vanhu vakamuona vanemudzivisa. Ngwarira vanhu pazvinhu zvaMwari. Unotoda kuwahwandira kuti uyaone kuseri kwawo kuti zvako zviite. Feya havadi. Chimwe chekungwarira pakunamata vanhu. Dai akaenda kumberi anapinda naJames wakamuona. Vaiti mama muri kuenda kupi atidiwa vakadzi pano. Remember vadzidzi vakambodzinga vana. Vana vasingakutorere chigaro. Kumwe dzoti wapfana wadokwana kwana vhita. She came from behind. Akauya nekumashure. Why? Nokuti kumberu kune vanodzivisa. Yekunamata yakareruka chakatooma kunamata muzvinhu zvevanhu. Matthew 11:28. Ndo vhesi yakaita kuti kuchechi kuzare. Inoti kudi uyai kwandiri makaneta makaremerwa. Ndichakupai zororo. Vanhu vanoda kuzorora. Vanhu vari kuremerwa. Chakandinetsa vakauya vanhu havasi kuzorora sei. Iyo vhesi yakati yai muzorore. Ndakadiscover kuti 29 haina kuzoverengwa. 28 yakati uyai muture mutoro. Ndinokupai zororo. 29 takurai. Ndaiti kutura kana ndokuti uzorore. Kamba kutakura. 29 yati takurai joki rangu nokuti rakareruka. Nhamo ndeyekuti wakatura nyaya dzako hauna kutakura nyaya yake. Wakauya nekensa yako hauna kuisa obedience kushoko rake. Wakauya kuzomupa mutoro wako kuti akurerutsire. But hauna kuzotenda shoko rake rinokonzera kurerutsirwa. I'll give you an example. Nyika yakaita independence 1980. Asina nhasi tine majeri. Hey, majeri zitakasununguka. Kuna tsano anofanira kutosungwa. Zitakasununguka. But usungirwe, hey, kusanzwisa kuti kusununguka kunogumira pati. Ndakamshoka kuti tipe malaptop. Takasununguka, unosungirwa izvo. Ito kwadi makasununguka, but shanda kuti utenge laptop. So asikanzwisise kuti kusununguka kunogumira pati. Zvinotosungisa. Yes. Hallelujah. Hama dzangu ndinzweni. Tine maissues atinawo. Kwa Jesu ndiko kwatofanirwa kuuya. Bali kune vanhu vari padhuze naye. Vekuti ukasauya nekumashuro, ukaenda kumberi vakakuona. Inaite kuchechika ndokuri bho. Aiwa muna Mwari ndokuri bho. Kuchecha hakusi kudenga. Kuchechi kunotonyewa munhu. Iwo sota munhu anochinzi batai mabhegi yenyu muchechi. Munopinda vanhu kampinde ngirozi. Enda papa central wa. Ofisa vachibuda unosiya vakiya. Iwo chishanda nevamwewo mapurisa. Kutozivana kuti unogona kutonurira pano. Unotanukirei pari pakendo. Anozati ofisa vari muserunji babaka mushe. Zvinoita loss. Why? Because kuva mupurisa ibasa. Kuva munhu hunhu. Mukadzi ari kuuya kuna Jesu. Ane zvaazviudza. Ndikabata ndinoporeswa. So ari kuuya kuna Jesu. My challenge imwe picture ndiri kuona. Kana vanhu vakapa Judas mari. Ndidadze kuti Jesu ndo. Sei mukadzi wakauya from behind. Asina kubata Peter or James. Haaporofite. But vanhu vachida kuona Jesu vakapa Judas mari tiratidze.
Nefesi vaitadza kumuziva. He told me something. Jesus was humble to that level. Nokuti akafamba naPeter, unoona kufunga kuti Peter ndiye Jesu. Vanhu mazuva ano baba vakafamba nesu. Kuti chimabe. Kuti garakawo wese, kuti princess manyiswa. Nebabhaji. Kuona kuti ndiyamufundisa zvinetse but kuona kuti ndiye Jesu zvaitoda kubudira manje. It was not easy. He was humble to that level. Amen. But mukadzi ari kuya from behind. Haaprofite. Haana wapa mari. But zvanzi wakabata. Mukombero waJesu. Haana kuita error. What's the secret behind it? Paakati, I'm going there by faith. Which means the faith is an eye-opener to the things of the Spirit. Hallelujah. Yes. Ukava nekutenda unofadza Mwari. Amen. Ukava nekutenda haupotse zvekwamwari. Nokuti without faith you can't please God. With faith you can please Him. Hauiteera kana watenda mahali. Haunange pane mumwe kana uchida iye kana une kutenda. So she came from behind. Ndokubva abata the hem of the garment. Ipapo ndokubva aporeswa. Nepano pane imwe nyaya. Jesu ndokubva abvunza. All knowing God. Anoziva zvese. Anoprofita. Ndokubva abvunza kuti ndiani andibata. Alright. Yachiziva hake. Imi simba ratobuda kumunhu amusiri kuziva. Zvinotoita musingazivane zvotofamba. Ndiani andibata iye atopora. Sometimes Mwari vanokuitira zvinhu kwete nokuti munozivana but nokuti vane nyasha nokuti watenda. Samson is the first guy. Samson kuenda kunoita sleep off. Akanopinda kumba kwechifeve ndokubva arara. Vanhu vakamira panze vakati atingobuda chete tinaye. Zvanzi paakabuda pakati peusiku akatakura magedhi akaenda pagomo nawo. Kwarara hakusi kuonaita hakusi kupureya. Kumba kwechifeve achiitei unozviziva kuti kunoitwei. Ofunga kuti aingorara chete. Ungangorara chete ndiwe ungangorara. Kuti but Samson paaibuda achitakura magedhi. Hazvireva kuti Mwari vari kutsigira zvanga zvichiitwa. Pamwe pacho Mwari vanozadzisa misheni yavo nekutendeka kwavo kwete nekutera hwako. So mukadzi auya the issue of blood from behind abata the hem of the garment. Jesu ndokubva abvunza ndiani andibata. Ndiani andibata. Nekuti tine vanhu vokuti vakapora vanodzisapira. Vanoda kutoziviswa kuti mapora hemupupuro. Testimony iri kudiwa iwe wapora wakutojabuda netimu. Makauya zvichinetsa Mwari akakwanira inyasha hamuna kuoneka. Chechi rikasemuka haina maresults nevanhu vokuti zvikavafambira musha vanodzisapira. So church order yechurch vanoti yanguva yematestimony. Ende pachitoshayikwa anosimuka futi. Kunge zvisiri kushanda. Why? Nekuda kwokuti itsika yemunhu kuti kana zvafamba anenge anomanikidzirwa kutenda Mwari. Nyika inodaroka. Mvura ikasanaya. Zvinotoshedzerana ngatinamate nyika yedu mvura inaye. Kana yanaya hakushedzerwa kuti ngatitendei yanaya. Zvavharana kana yanaya. Ikasanaya. Zvinotodzinamatai mvura inaye. Ikanaya. Hazvinzinamatai mutende yakanaya. Kana yatombonaya zvavharana. Tinozikanwa nekuchema kwete nekutenda. So she came. Anga kudisappear mucrowd. Jesu akati aiwa pana andibata. Hauende une maresults vanhu vasina kuziva nyasha dzaMwari. Aida kuti apore zviri secret. So akadzoka ndokubva azviratidza pamberi paKristu pamberi pevanhu. Hama dzangu ndinzwei. Akauya kuzomisa the issue of blood. Jesu nokuti mukadzi uyu ndandine dzipa ipi. Kana uterenga uBhayibheri ndokunomanisa. Mukadzi aporeswa anga ne 12 years aine problem. 12 is a number of the tribes of Israel. Kurati Jesu paauya ainga kereke yaitambudzika nekuti kana yatadzira Mwari yaitora zvipfuyo yoendesa kudanga, yotora zvipfuwo mudanga, yonodeura ropa rayo nezvipfuwo zvavo. Saka Jesu paauya ndiye ane ropa racho rinomisa revanhu nerezvipfuyo.
So mukadzi chaita kuti auye from behind. Kuri kuendwa kwacho. Kune mwana futi ane 12 years. Afa. Saka ari pakati pema 12 mairi. 12 yekutanga yari kudhila nayo ndeye blood. 12 yechitatu yari kudhila nayo ndeye resurrection. Kuti zvinotangwa naJesu kudeura ropa pamuchinjikwa nokuzomuka kuvakafa. Saka nyaya afambira iri kudemonstratwa parodhi. Amen. Ndakauya kuzodeura ropa kuti makafa mukusatenda mumuke. Saka ari pakati pema 12 ari 2. Kune mwana afa, kuna amai vane the issue of blood. Chechirega ndokubve dambudziko rataita mukunamata Mwari nderekuti tiri kushayiwa kubata chaipo nepapi, and I will explain. Ndakuudza ndikati Jesu munhu kwete hembe, patabata hembe seyapora zoda kuti Jesu anogona kudividwa into 3. Wakambunzwa vamwe vanhu vachipikisana kuti murume uyu aparidze Jesu anongoti be healed. Ukanzwa munhu anongoti receive your healing ari kutaura zvinoitwa naJesu wacho wauri kuti haasi kutaura. Anoporesa ndiJesu. Saka kuna the extension of God that I'll explain to you. Hembe haasi Jesu. Igarment yaakapfeka. Kurati zvese zviri pana Mwari zvinorepresenta umwari. Ukasambata as a person unogona kumbata as something zvinobatika. All right. Mweya muchena haisi oil, but the oil can represent the anointing of the Holy Spirit. Yes. Kuti wakaenda kuchikoro uzvari kana uri grade 1, grade 2, grade 3 kana muchiita maths maitenderwa kutora matombo. Maths haasi matombo, but unobata maths nematombo kana uri mufana unoisa 3 apa usanganisa wosimudza roko woti 6 once correct, but maths haasi matombo. Uri kumanagwa brain dzako dzisipe pakubata zvisingabatike, watanga nezvinobatika. Mukadzi chabata handito chamuporesa, but kutenga kwa extenda nekubata nokuti achiri mudiki. Amen. Handina problem. Ukanamatirwa ukapiwa mvura handina problem. Neimwe nguva Jesu akapfira mate pasi, John chapter 9. Akakanya mavhu, akaisa kumeso ebofu. Rikandogeza kusilomu rikadzoka richiona. Madhaga akapinda mupurogiramu yaMwari. Kuna blind Bartimaeus haana kumisa madhaga, it's another level. Akamuti receive your sight, akaona. Vanhu takasiyana. Don't judge others. Rest feeding kuyamwa mazambu mukaka wamai. Sei uchirumurwa. Hausi kurumurwa nokuti poison. Wamanager kusvika better level isingade mukaka. So mukaka isi poison, isi stage inosiwa, but iri valid kumunhu wese at that time. Kana wakasiya zvemvura, thank God wakura. Anamatirwa akapiwa mvura usamupikise. Imi makura tano. Regai vari kumwa mukaka vanhu haisi poison. But sometimes the body of Christ is a problem. Mwari akapa munhu revelation concerning kana mashizha. Isaiah chapter 38. Hezekiah akataurira mambo kuti chitora mukaka wemutu uise kumeso kwako, the boys will disappear. Mwari vanoudza munhu kuti enda unogeza kumvura. Vakati kuti kana wasangana neni ndini last pastor, hakuna kumwe kunoendwa. John chapter 9. Jesu akamfeya munhu Samuel. Jesu wamasimba ose akati kumunhu enda River Siloam, akaenda ari blind, akadzoka achiona. Kuti akatosangana naJesu akaramba ari bofu kusvika aita zvataurwa naJesu. So pamwe pacho Jesus is the person and Jesus is an instruction. Chichaona dai indaone problem nechurch. Ukabvunza Mwari vanoti kudii? Matambiro andaviziwa so vachidaiswa vachitenderera munhu muti wakwe. Akanozoita flu ndiwo unoita. Izvozvo une problem nazvo, hazvina problem naMwari wacho. Azvari kunamata kwakapfawa kudarika zvinodiwa nevanhu. Why? Because munhu ari kuita kuti zvaanoziva nezvaanofunga ndopane umwari hwese. I'll give an example. 3 blind men vakaendeswa pane nzou. Nzou yakakura. Kuna akabata the trunk, neakabata nzeve, neakanobata gumbo. Vakanzi tsanangurai nzou yakaita sei? Munhu aitaura paabata. Vakazoshama vakudzwa kuti mese muri correct.
Twanzikoya kuti ninge norusero. Bande bali party rusero. Bande papa. So sometimes difference in my church, in revelation maringe mwari zvakakupa semutungamiri. Amen. So ukava ignorant ukasaziva kuita kwamwari, unokuti wakaziva mwari zvese. Elijah nemunguva akati mwari, ndini ndega muprofita wanyu ndasara. Hatizivane but mudhara anotiziva. Amen. Ndini vana vangu kana ndine 3. Vakabvunzwa kunzi menyu muri vangani vana? Vanototi 3. But ndozva ndakasiyaka mukukwekwe ndoti 4. Vana vangu ndovaziva. Ivo havazivane but vana blood over kwena. Ndozvachiri kukunamata Mwari. The revelation you all want is not everything. To humble you. Mwari zvaarivhira kwauri hani zvese ndozvaatendera kuti uzive. Anoshanda nemumwe nenzira. Alright, Mwari anoti kudii kuna Joshua. Sezvandanga ndichiita naMoses, sezvandaiva naMoses, I will also be with you. As I was with Moses, I will also be with you. Haana kuti semashandiro andaita naMoses. Zvanzi sezvandaiva. Which means newe tikasvika paRed Sea, hautambanidze tsvimbo. Saka utona Moses akafa, indomuviga ndoviga netsvimbo yacho. Kune river to cross, but inoda kuti munyike makombo. River ipatsanuke Jordan. So Mwari aiva naMoses, ndiye ana Joshua. But maitiro, they are different. Saka vana vadiki vari ignorant vanochechera idaro, kare vanga vasingadai. Hatisi kare. Mwari wedu ndiye wazuro nhasi namangwana. Anoti behold, I do a new thing. Yes. Alright, kana uchida kuita zviri muBhaibheri ndinokuchallenge. Hatinoda kuita zviri muBhaibheri chaizvo. Se uchibhiliva Mwari kuti angakupe nyasha dzemotikari. Nokuti umwe even Solomon anga asina mota. The richest man kana kafunika mbudzi anga asina. He was not reachable, the richest man. Blessing ombe ungade umadongi. Ngamera, makwai. Unoadiko kumfagozi. Sano balance chini ichimushe. Inyanze kudhara dzinoda revelation yanhasi muupenyu hwanhasi. Zvirwere zvese zvakaburiswa muBhaibheri, HIV yanga isiko. Unotoda nyasha dzezuva ranhasi dzekudhira nedambudziko ranhasi. Tipaiwo chingwa chedu, give us today our daily bread. Kwete chanezuro. Fresh. Tine machallenges ari fresh. Asikade nyanza nezuro. Kakiri ukaona design akaita mota. Ine big windscreen. Nekavhyumira kadiki. Magirazi ari tukukura kwawo. Isaini kukosha kwawo. Akakadiki kungopota mchono tabva kupi. Chihombe ndokosimudzira moto kwauri kuenda. Wabviwa nekwatiri kuenda, zvinoda balance. Kare tasikadai, kare kaungadai, kare kaungadai. Kwatiri kuenda todii. Kare, waiti ukaombera uri pasi pemuti, waiwana sata, saka tivhare KFC manje. Tiende kumuti une shuwa. Hakuna ka-employment ema-restaurant tikada kutamba ka-game ndekudhara. Waishandirei, wakati ukaenda pamwacha wakadai so. Sadza nefish. You believe God will Mwari achakupa basa. Yobvunga yako ndeyekugara. Zvinotora 1 day kubva kuZaka uchiuya kuHarare. Zvinogona kutora 3 months kuti Zaka ibude. Ukatoona ukatambira undofunga tenga rekeni. Uchiriko. Anoona pazvinhu zvauda kutenga rekeni aishoti. Ishiriko ndokufunga. Zvinoita kubuda muIjipita. Zvinotoda nyasha kuti Ijipita ibude mauri. Munoswera muchitaura zvegarlic muchienda kupromised land. So Amaya, wani dambudziko ravainaro. But pavauya kuna Jesu, havana kuuya kumberi kwako akati shendina matrained pori. Kune song inoti, I need your touch once again. Handina problem nayo. But Amaya vanenge vakaimba nyowani. I'm coming to touch. Oh, wakati mkenda unobata kwete kubatwa. If I may touch, not if I may be touched. Sa zvinoita kubatwa, zvinoita kubata. Yes. You are no Formula 1.
mandibata musoro hazvina kuipa koiwo ukabata zvinoshanda panodai vandibata zvinoita kubatwa musoro but ukasabatwa mukati your mind must be renewed. Anozwa kuti Mwari ndowakati let the birds fly nanhasi ostrich haibhuruka ishiri ende Mwari havanyepi ostrich itori shiri inokandira mazaito nemanhenga itori mugrupu remabirds. Mwari vakati let the birds fly till today inenge chiwayawaya pasa sandiri ndaifunza pamwe iweight kuti inorema svika ndazoona kuti ndege inogona kutakura maostrich 1000 ikasimuka haisi weight. The shape can help you ne clue. What's the clue? Ostrich yakasimba kwese chidiki pairi imwe nhamo yawe nayo hasuroyi usagaya cheko aukaroyiwa ndaita zvauri kuita inaorinakazvibhomukuwadao ndiosati watokutanga kudao. Bible harambidze kufunga. Hakuna verse inoti do not think. Inoti do not worry. Musafunganya. Kuti muchadye muchapfekei. Hazvina kunzi musafunge. Tinofana tofunga kuti muchadye. Saka wakapiwa bread. But kufunganya is overthinking. But it is beyond your control. Unotorwarisa. Medically unotorwara when you stay worried. So mind yawakapiwa naMwari. Itori blessing. Mabhuti marukona haana kusikwa naMwari. Mwari vakasika munhu anofunga chinichi. Iyi inonzi thinking haisi creation. So ziyoni chandiri kutemera kuti Mwari vaite tiri mulevel yemunana here kana kuti yethinking. Chinoda munana waJehovha here katoda ndinyatsogaya mushi. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari ukasaroora kana ukadeclare sei havauye. Pareka program kari involved. Yes. Takanaka anobva kuna Mwari achiwanikwa kumaraini kwavo. Auye nemugomo unoenda kumaraini. Chida akabva kuna Mwari unoenda kumaraini. Endo uchitopfimba zvakabva kuna Mwari. Hapana vhesi inokotwa. Vanotorwa zvepano. Wadi? Nana utarisira usikulevel yemunana. Not to that thinking. So am I on the issue of blood? Ndo vakafunga kuti if I may touch. Vakafunga zvinoshanda. Why? Because she had faith. Ukava nekutenda muna Mwari anoropafadza njere dzako unofunga zvinoshanda. Psalms 23 inoti kudii? Akazodza musoro wangu namafuta. Mukombe unofashuka. Kunotanga hakusi kumukombe what you touch. Chinotanga is the mind. Musoro in mind. You need anointing upon your head to think increase. Munoshamisa. Zvidati dzei baba munoshamisa. Vachakukwenye no unoshamisa ufungi. Chwawo tamakumbeze kuchipisa. Onamata kuti Mwari business yangu garisimuke. Nevachatenga vanonamata Mwari. Savanochira mahara. Mwari havapani chevanhu kuti zvako zvifana. Vanhu vanobvunza kuti ukava muKristu mind yasuspendwa. No, you can be blessed by thinking. Kufunga zvinoita. Moses kupona kwaakaita ari mubasket. Basket harina kubva kudenga. Nyasha dzekudenga dzakamuchengeta. Ari mubasket rakarukwa namai vake. Human skill. Mwari ngaropafadze maoko ako. Munana waukamira. Ingwanotota bless the work of your hands. Not your tears. Misodzi haisi guarantee yekuti Mwari vachakuitira. Misodzi inoita kuti vakunzwire tsitsi chete. Ikare ndaiti ukanamata Mwari vanogadzirisa nyaya yako. Ukanamata Mwari vanonzwa kuzogadzirisa zvinoda iwe naivo kuti unofanira kuitei. Namata Mwari anonzwa ichokwadi kunzwiwa hakusi kupindurwa. Ivo vanokwa kuti mhore yese ndogona kuzvinzwa ndikasapindura. Saka ukanamata Mwari anonzwa ichokwadi kokupindura iwe subject. Kupindura kune chekuita nechanamata chacho. Mazare
Ndiko kusapindurwa futi kupindura. Ndana boys kana ipimba msikana. Akamumhoresa msikana akasadaira. Anenge atopindura kusiyana ne. Zoda munhu anogona kuinterpreta kunyararirwa kuti zvinorevei. Mwari wacho unenge wasi kundinzwa kokumbosecha kuti sei vasingandinzwa. I'll finish this example. Padai titoya kuno kutaura. Mwana anotamba neshamwari dzake. Saka vanondibva dheti paipa neshamwari dzake tinototi dheti. Inotoziva kuti avari kutedzera mwana wangu. Havasi kurevesa vari kumboreva. Vari kutedzera. Saka vese vanobva mutonzira machips netumwe twacho tunotodaro. But pandodzoka manheru. Handifambe mudzimba dzangu chinoko kuti anga ati machips mwana. Kana kufunga kwako inoita. But havana kutaura here wafana. Kufunga kwako ndiri kuvajambirei. Unoziva here kuti itori problem. Kupota uchifidza mwana wopa next door. Uyozviudza kuti kubatsira itori problem. Panorohwa munhu. Unorohirwa rudo. Kuti wanyanya tei machips mwana akasi unobvoni mukana. Kukanyima ifavor. So blood relationship matters most. Saka paitaurwa nyaya yeropa raKristu. Ropa rinotaura zvinambi rikarapwa. Saka ipira Satani manje. Ndaitauta ko. Luke 15:17. Prodigal son pari kudzoka kumba. Vanhu baba vakamuona vakamhanya. Havana kumbomirira. Vakamhanya. Vati mhanyirei andari kuuya here. Vanoziva kuti pano pamba handisi ndega. Pana mukoma wacho. Asingafarire kuenda kwake nekudzoka kwake. Life inodaro. Baba vaziva ndikasamhanyira. Akaonana naBlazi mumba mupindiki. Blazi vane chikwereti naye. Saka uchiona paakafarirwa mukoma wana kufara. Wakati baba, ina handina zvandakatadza, but mauraya futi imwe munhu. Uyaidya mari nezvifeve. Tine vanhu vanoripotera vamwe kuna Mwari. Iye Mwari achiziva zvake. Chinzwa zvinozikanwa nababa. Zvanzi yawataura ndainzwa. My son was dead. Uripotera akafa. Munhu akafa atadze. He was dead, now he's alive. He was lost, now he's found. Wrote language ya Mwari. Kumunhu ari kure, ari kunze, akafa. Saka unozara kuti mutadzi hatadzi. Pamwe wasi kudinzwa njogoro remusha. Mutadzi hatadze. Ukaona wakutadza waMukristu. Ko unotadza sei? Iwe usati watendeuka. Alright, ndikupe mwe example. Kamwana kadiki ke 3 years. Ikasvika kumbanidzwa kuti kanwa parafini. Handipopoto kuti kane musikanzwa. Ndinopopotera wandasiya. Nokuti kutonwa parafini ndo zvinoita vana. Haisi musikanzwa ndokutokura kwacho. Anonwa zvese zvese. Ukaona munhu akunzi ane musikanzwa apa level yekuziva.